hanzi zhendai mazine matambudziko takurukura mutungamira muviri wese anobva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Aiwa tinotenda vese vari mumatima nenyika sekuti chimbanoonekwa panumber 1 Chiuta close mumusha Mfakosi munavabata muchinzwa zvisere tichibatsirana saizvozvi. Iye amheniyo ndeyengochenura mudare muno kuna anenge aita zviri kure nechitendero nechivanhu inosimuka chinodzurira ungavabiro ungavakonzesa matsaona muriri kufa. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadiko sekuru mushe tinozimba mazuva angawanda. Aiwa mazuva angawanda sekuru Shumba makadiko tirinani tinosimba dzakadii dzematare ndizvozvo mbishana vazukuru vari kufona here? Aiwa vari kufona tirikungotekaidza tichingoenda zvakadaro. Tinotenda pavazukuru venyu pane vanotombotiwo takakuonai paSlimate. Aiwa vakawanda vazhinji vanototaura takakuonai paSlimate ndo vakazhinji vakatowanda ivavo. Uonaika nekuti takashanda neSlimate munguva yakareba ichokwadi saka vanotoziva kuti ukada kutsvaga sekuru unoenda paSlimate. Aiwa tinotenda mazuva ano mvura yakaramba kunaya kai ndimi makaidzosera mudenga here? Tiri munzara kasekuru zviri kufamba sei? Pane zvatakakanganisa here? Aiwa mvura yakaramba kunaya hongu asi pane zvimwe zviitiko zvinenge zvichiitika maererano nemidzime yenyika. Dzitsanangurirei tinzwe. Zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika pakuti vakuru vedu tinoita kunge tiri kudhonzerana. Zvino mukudhonzerana imomo tinozodhonzerana takuita sekuti takuenda kumakereke takurasa chivanhu chedu. Zvino mukudhonzerana imomo nemabira nemadonho anenge achida kuti afanire kunge achiitwa kuti munhu wese ange ane maguta pari kuita makakatanwa. Zvino makakatanwa iyawo ndo ari kukonzera kuti midzime izotsamwa izosvika pakutambudza neuyo asinawo kana chaakapara kana mhaka yakapara. Asi kupedzisa kwatikaita tiri pamazuva apo kumatare atikaenda aya anga ari matare enyika. Kupedzisa kwatikaita ndiremba kuti vapenyu vanga vayanana kuita chimwe chete. Ndemba kuti gore rinori kuchave nemagutwa. Aiwa tinotenda aiwa ngaituruke ngaituruke aiwa regaitise maoko Shumba. Aiwa tinotenda tauya kumatare tikati aiwa tagarisa tisingaonana sekuru gatimboronzwa kuti zvakamira sei. Kunzoku chipfambi chanetsa mukati menyika ino yeZimbabwe. Dai muchiono zvakafanana mukaenda kune anonzi Tinashe Mugabe. Akazara nekuti kumba kwake ikoko kwaanoshandira ari ikoko vanhu vazhinji vari kuuya vachiti ndiri kuchengetedzwa mwana asiri wangu. Saka zvinoratidza kuti vanhu vazhinji vari kuti dai ndichikwanisa kuona mukadzi wangu kwese kwaanenge achienda ndingadai ndichimuona ndichimugadzirisa kuti asapota achitorwa nevamwe varume achiita bonde nevamwe varume. Saka vazukuru vari kutsvaga kuti voita sei kuti vafenze gadheni ravo.
aiwa mashoko makukuta hapana kuipa. Munovaita sei vakadaro vanenge vachiti aiwa ina handisida kuti mukadzi wangu abatwe nemunhu, handisida kuti murume wangu abatwe nemunhu, ndoda kuti ave wangu ndega semunhu wandakapikira naye pasvitsa, kana vari vanhu vakaita muchato wechirungu vane vachiti dai tagara tese upenyu hwese, asi hazvisi kuita saizvozvo nekuti pamusaka pekuti vari kuzoita gumbomba gumbo panze, havachagutsikani nezvaanenge atanga pakutanga. Zvino zvazvinoita manje kana ndiri kumatare kunoko, kana vari vanhu vekuti angave murume kana mukadzi, vapenyu ava kana vachiita gumbo panze, kana tiri kumatare tinenge tichiti kucharika matare, nechikonzero chekuti kana ndichinge ndasvika panguva yewanano ndatora mukaranga wangu. Zvandatora mukaranga wangu zvareva kuti kana ndabvisa pfuma zvichireva kuti mukaranga uyu ave mukaranga werudzi rwekwashumba, haasina rudzi nekwake. Zvichireva kutsananguro zvave mumusha mangu inini anofana kutedzera zvandinoda mudzinde rangu. Zvino mukutedzera ikoko manje chanetsa ndechekuti chipambi chawanda, nechikonzero chekuti mukurarama nemagariro atinenge tichiita nemudzimai hatingagoni kuwana ruzivo rwekuziva kuti kubuda kwaita chinhu rokuenda basa kana kuti aenda pamashopsi, hatina ruzivo rwekuziva kuti aenda kunoita sei kwaanga ari ikoko. Asi kuno kumatare tinoti tine mushonga watinawo watinogadzira unokwanisa kusunga murume kana kuti mukadzi. Kana uchinge wasunga kudaro, nyange akabuda akati ndiri kumboenda kwandiri kuenda kungave kubasa, angagona kuti ndapotera kwaningi, iwe murume unokwanisa kutoziva kuti kwaaenda ikoko sandizvo andirevera nhema, kureva kuti andinyepera. Mhiko iyi inogona kubata pakusunga kuti akada kusangana nemumwe murume, sika rudzi yemurume chaiyo inogona kuti ichisangana nemudzimaiyo mutezo wacho haukwanisi kunge uchiita basa repabonde, hausumuke. Zvinozopa chikonzero futi chekuti kana iye akanga ane mudzimai kudaro akazopinda futi mumba yake huru, zvinogona kuramba futi kuti asangane nemudzimai wake vaakaita wanana naye. Zvinozokonzera futi kuti varume vazingi tive tiri vanhu vekuti mupenyu uyu nemudzimai pane pamwe pokuti mudzimai anotaura kuti handidi kuti wesvimba wangazivi kana murume wangazivi, asi pane nguva yekuti iwewe wacho wanga uchifambidzana naye unosvika panguva yekuti aiwa egai ndisimudzise dzangu ndimbosvika padzinde iri ndinoreurura kumurume womukadzi uyu chokwadi ndozvandikaita. Chikonzero kugadzira kwaunenge waitwa nemiti nemushonga ndo kunopa kuti unozvipira kuti nyange zvanga zvakawanda zvakaita sei ndinofana kunge ndichinotaura nyaya yakafanana neiyoyo, kana kuri kufa ndichafira ikoko, nekuti miti yatinogadzira unokwanisa kuzvimba dumbu, munokwanisa kutoloka zvekuti hamuchabvi kunamirana zvachose, munonamirirana zvekuti tadedza zita remudzimai wako, tadedza panapa totora bakatwa toriisa umu, toti pai patinenge takagara mumba toita setangoti kanganwei banga riya rakavhurika, tochitaurira kumukadzi kuti handakangana banga rangu iri rakavhurika, vhara banga iri rinogona kucheka vana, rinogona kuita zvakasiyana siyana. Iye mushure munguva yaanoti anovhara banga riya zvichireva kuti azvivharira haachakwanisi kunge achisangana nemumwe murume, ende kuvhara uku akasangana nemumwe murume anokwanisa kunamirira. Zvimwe zviitiko zviri kuitika zvatiri kubata, asi tichitarisa mukati megore ratsiri rinori kumatare pane mishonga iyo yataiti rukawo wekuti ukasangana nemukadzi wemunhu pane rukawo ratinoti rehove, rekuti unofana kugara uri mudhishi remvura wakafugidzwa gumbezi. Anofugidzwa gumbezi apa ndo anenge awanikwa nemukadzi wemunhu anozenga anoda kugara mudhishi, kana kuti muridzi ari kugadzira rukawo ndiye anogara mudhishi remvura pajekese. Uyo muridzi anenge auya kuzosunga mukadzi wake nerukawo rehove, murume auya kumatare, mhiko dzematare dzoitwa
wotsaurwa mushonga uyu handiti unoziva kuti uve inofanira kugara iri mumvura. Saka isu takugadzira kuti uyu anenge asangana nemukadzi wako anofana kunzwa kusha zvekuti anofanira kugara mumvura. Majekesa ipapo. 10 minutes kumbezera munomupfugidza rinenge ravo mafuta akuda futi mvura. Ndimafambira zvinoita. Asiwo mukadzi waanenge asangana naye anenge adzoka zvake kumba, asi kwauya asara uyo chikomba chiya ndo chinosara chichitsva. Chikomba chinosara chichitsva zvinozonakira manje kudare kuno kuti murume auya. Uyu akasara achitsva zvinozonakira pakuti uyu haangazvipire kuti regai ndife ndisingabudisi secret yekuti ndaifambisa nemukadzi womunhu. Hakuna paachazvipira kuita zvichireva kuti achatosvika padzinde rako pamba pako uchikuudza chokwadi chakaitika. Kana ari munhu anonyenga sekuru, pamwe anyenga mumwe mukadzi nhasi mumwe obva amunyenga mangwana, anozoziva sei kuti pakati pevaviri ava ndeuyo anga ane rukawo? Mukuziva kwavanoita hazvinetse kuona. Kana ndichinge ndagadzira muzukuru panapa miti yandagadzira, uye paanoenda kunorara mhiko yamubata, anoona mufananidzo wemurume wemukadzi wakasangana naye kuhope kana kuti munguva dzeusiku kuchange ari kuona TV. Saka anobva aziva kuti uku ndo kwandakapara mhosva. Nekuti mukadzi uyu anenge asingazvizivi kuti ndakaiswa rukawo. Anenge asingazivi. Asi anozosvika pakuziva mukutaurirana kwavaita nechitsotsi chavaita chokuita kumbomba kumbopanze, anosvika pakuziva kuti murume wangu ndo zvaakaita. Zvireva kutsanangura kuti munhu uyu ari kufanira kutoripa. Ende tikada kutarisa nzira idzodzo futi hadzingobate kumurume chete. Nevakadziwo futi kune mumwe murume asingagone futi kugutsikana kuti inini ndatora mhuri yangu tane vana 5 kana tane vana 3 tiri kugarisana. Kangaizei pamwe pacho midzimu namusika vanhu anogona kumupa makwati orarama upenyu hwakanaka. Mukurarama upenyu hwakanaka imomo anozokanganwa kwaakabva nemhuri yake. Kuda kuchinja mukadzi. Akuchida kuchinja. Saka ipapo manje kana kuvadhabhula kuita vaviri kana 3 izvozvo manje tinoti kana mukadzi akauya futi achitaura nyaya dzakafanira idzodzo, tinotosonga murume nekuti chatinenge tichikurudzira chakakosha chinyakare chedu. Tinokurudzira kuti vanhu vave nyama imwe, vaite chinhu chimwe chete, pasina munhu anotsaudzira kana anoita kumbomba kumbopanze. Vanofanira kungogara sekurena kwavaita pakutanga. Kana vainga vakatanga vachitambura kana vakatanga vari vapfumi, hakuna anofanira kuchinja apa, nekuti kuvadzimu kunonzi wawatanga naye iye ndiye ane zino rake, ndiye ane mhanza yako iwewe. Zvino mukuzoenda kwakasiyana siyana uku ave kunzavo vanoti vakafambidzana neusvimbo murume umwe munhu anotsvaga muprofita kana n'anga yekuti anyatso kumugadzira zvekuti anofuratsira mhuri yake zvachose, haatomboziva kuti ndine vana 3 kana 5. Pamwe anenge ashandisirwa kamushonga nesmall house yacho iyo, ashandisirwa mushonga afuratire mhuri yake. Zvinenge zvakanaka pakuti rini rikakusunga, ndashandisa mushonga kusunga, zvakanakira kuti akaenda kune small house iyoyo haakwanisi kurara nayo. Zvinopa kuti iye azosiyana nemunhu iyeye agare mumba make nemudzimai wake, nekuti akafunga kuda kuvaka bonde anovaka nemudzimai wake, nyange akaita magirlfriend ake ari kunzi kana akaita 5. Kana afuratidzwa kumhuri yake, asi kwaari iye kumagadzira ime kuti hakusisina bonde, handitika zvino zvakusisina bonde, asi akafuratidzwa futi kumhuri yake nemunhu mumwe chetewo, iwo murume anzizvo haachakwanisi kuita bonde, agadzirirwa mushonga nasekuru Shumba. Then kumukadzi uyu akaendawo kune n'anga yake ikanomufuratidza, saka murume anopedzisira apapo. Zvazvinoita manje mabvunza wakanaka. Mabvunza wakanaka. Nhaya ndikagona kutaura ndichipa jekesa kuti uyu ari kunze atora miti kana mishonga yekufuratidza murume wemunhu kuti aone mukadzi wakachisemwa. Akamona mukadzi wakanosema sembwa
haachakwanisa kuita bonde naye kana zvavaita. Eh. Uyu mukadzi auya kauya kudarira sekuru Shumba. Eh. Zvaya kudarira sekuru Shumba achinzi murume wako tamusunga, zvatamusunga haachakwanisa kurara nemunhu iye ari kunze, achakwanisa kurara newe chete. Ipapo ndopanotaurwa mudare kuti aiwa kana zvatasunga izvi mudzimai uyu dare raona kuti ane kutsipika nekufuratidzwa kwaakaita. Saka tida kukupa zvinhu zvekuti zvive nechenuro yekuti rima raakafugidzwa ribve paari, aramba achingoona iwewe semudzimai wako. Haiwa, zvinoonekwa mudare izvi. Zvinoonekwa mudare. Muchiri kugadzira rukawu rwacho. Tichiri kugadzira rukawu macentral lock izvozvo. Haana Jabulani ndo basa ka. Ndo basa ravo. Vanenge vatoziva kare kuti ndo mamiriro achikaita. Oho. Ko ngatiti auya kuno kwenyu mimi sekuru Shumba. Munhu atochiva murume umomo. Obva auya kunozokumbira rukawu. Munoita sei? Kana ari munhu. Ipambiwo zvake. Musinguru, mukadzi asina murume, asi achiva murume wemunhu, ndobva ati ndakaona sekuru, ndakakuonai paTV. Pane murume wandiri kuda kuti ave wangu chete, asi ari murume wemunhu. Munoita sei? Ipapo manje kana pakadaro. Zvazvinoita tinowanza kukoshesa chinhu chinonzi matare kana kuti chinhu chinonzi chikaranga. Midzimu. Kana taona iye auya achitaura nhau dzakafanana neidzodzo, handifunge kuti tingamugadzirire kusvika paari kufungira iye kuti anofanira kunge achisvika. Angagona kuona miti miviri mitatu, asi kuzosvika pakuti anoda kuputsa imba yemunhu, aipa pandiri venhema, ndinopa mushonga asi handizomugadzira kusvika paari kufunga. Anenge auya kane mapadza ake kazekuru, oisa mapadza ake mundiromo, obva auchirira kuti ngazviite sekuru. Aiwa, kuchirira nochirira ngazviite, ende miti tinotomupa zvishuwa. Ende zvinotoita zvinotoenda kunoita. Asi kana zvaenda kunoita, chatinoziva ndechekuti iyi mharadzi yauya kai. Mharadzi. Nekuti kada kutarisa mumatare tinenge tichiona kuti wanano yagara ine vanhu vaviri. Zvayagara ine vanhu vaviri, tochiti uyu auya nemakwati, ati ndoda kuti ndibvise uyu panzvimbo, iye ine vanhu vaviri kuchivanhu kuchinyakare. Zvatinoita manje, tinotogadzira mushonga watinogadzira ipapo. Huenda vanoita wanano yavo, asi murume uyu mhiko yatinomuisira ndeyekuti haazofa akabva pane mhuri yake. Nekuti pamwe pacho zvingatovhiringa kuti abereka vapwere vana kana ane 5 kana ane 8. Vana ivavo vanoguma vanhu vekuti vanokumbira chekudya mumanext door kana mumaroti, kana ane vana vasikana vopedzisira vakupinda mumabhawa. Zvisirizo zvisinge takatarisira. Saka mhiko iyoyo hatigona kuvatendera kuti vanyatsosvika ipapo. Tanga tiri kukurukura nenyaya yerukawo rwehove, tikakurukura yekunamirana izvi. Zvinotora nguva yakadii tisati taenda kune imwe yacho? Zvinotora nguva yakadii kuti munhu arambe achingoshingirira pasina chaitika? Munhu anogona kufa here? Nekuti anogona kuenda kana kune imwe n'anga ka unobviswa futi rukawo rwuya rwemvura, kana kuti vekunamirana vaya bva vabviswa onzi waiwa uyai kwandiri nini, ndiri sekuru Tavuma nei ndinokatanura zvinhu. Pakamira sei? Mabvunza wakanaka. Kana achinge aiswa rukawo, rukawo zvarunoita, munhu anokwanisa kusunungura rukawo ndiye munhu akapiwa mushonga nasekuru Shumba. Wokuti ukaona zvaifamba zvakati iwe unoziita zvakati. Vamwe vanozongoitawo kurwadziwa kwokuti kana riri rukawo rembwa riya, vamwe vanozoita kurwadziwa kwokuti mukadzi kana kuti murume kana vakabva vese hazvina basa. Asi uyo watinenge tapa mushonga wekuti asunga, sekuru ivavo kana mbuya kwanenge aenda mumatare kunobatsirwa, zvabva mumatare panapa, ndinovimbisa kuti kunenge kuri kutodyirwa mari. Hakuna anozvikatanura. Anokatanura sekuru futi havasitoripo pakukatanura. Asi mudzimai kana murume akapiwa zvinhu izvozvo, anogona kunzi enda unocherera mugadheni zvisaoneke, uchida zvachose enda unoyeredza kurwizi. Murume iyeye kana mukadzi iye ndiye ane masimba ekuti achisunungura zvatikawirirana mudare masekuru Shumba.
aiwa ndiri kupanzwa sekuru. Pane zvamataura mamati rukawo rwembwa ndo rupi ruru? Rukawo rwembwa ndorokuti rinogadzirwa panonamirana imbwa. Pachivanhu chedu tinoziva imbwa kana dzivakabonde dzinonamirana. Ipapo ndo panotorwa imbwa ikono nembwa yazi. Zvatorwa kudaro panotorwa urume hwembwa idzodzo. Wochigadzirwa mumwe miti ine mushonga wainogadzirwa, asi miti iyi inofanira kuita mishanu. Yadaro kana ari mukadzi auya kana ari murume auya, ane mushonga wanopiwa wekuti anogeza sikarudzi yake. Kana ari mukadzi, kana ari murume anogeza sikarudzi yake. Kana vachinge vadaro pavanosangana, zvichireva kuti mushonga iwowo watopinda muropa memurume, kana wanga uri mukadzi watopinda muropa memukadzi. Wapedza kudaro batiswa banga rekuti achisunga zvachose. Zvino kana achinge achida batiswa banga kuti asunge zvachose, kuvhura kwaanoita banga iri ndokusunungura kunoita vanhu. Ndomafambiro azvinoita. Alright, aiwa ndo rukawo rwembwa ukawo. Pane rumwe here kunze pane yamataura? Rumwe racho ripo ndereruvari rekuti wafambidzana nemudzimai wemunhu kana kuti murume wemunhu, panguva yamunoti muda kuvaka bonde imini, unokwanisa kutadza kuona sikarudzi yemurume kana sikarudzi yemukadzi. Zvekutotadza kutoona inenge yaenda kupi? iro tinotaura kuti ruvari rinovhara kuti haukwanisi kuona kuti sikarudzi iri papi. Vanhu ivo vanozodzimara vangorambana, mumwe aenda uku mumwe aenda uku. Zvatobatsira mumwe munhu akatanga kuchengeta mumwe munhu, angove mukadzi murume vakabvira karo chikofesiteni, zvatobatsira mumwe munhu haakwanisi kuona sikarudzi iroro. Zvochero nhengo yangu sekuti ndakajunga pandinofungidzira kuti ndo pane sikarudzi yemukadzi haiwaniki. Hazvitowaniki zvekuti unotodzimarawo kuti ushamisikawo kuti chero ndikabata kudai kana haitowaniki zvachose. Mazano anhu akudyarira chero ndikasvika uzasiko kuda kudyarwa napana. Aiwa hapana nekuti ipapo paiswa mudima kapo. Alright. Pobva paiswa ivhu ripa munhu akaparira kudhara uyo watinoti mushakabvu. Pane paungasangane nemushakabvu kuchimana kana kumashopsi, kana afa aenda. Saka ipapo tikaisa mumvuri iwowo hapana pauchakwanisa kuona sikarudzi zvachose. Ende uchatonyeperwa futi nemaprofiti kana vamwe vanhu kuti tinozvikuona, ende anodzokerera futi hazvife zvakawanika zvinhu zvakadaro. Asi kana ndiri kumba kwangu inini ndineiona muusiku kana murima kana uri mumba mako wagara hayo kana murima kana masikati chaiwo chero padada chero pawada unotoona. Izvo tiri kuzviitira kuti pasarambe pachiwanda matambudziko muwanano, nekuda kwokuti pamwe pacho unogona kufirwa nemubereki, hauna kana chaunacho, uri kunetseka, uri kutotambura. Wapimbwa nemurume waroro wagara naye, mangwana aona mumwe munhu obva akurasa, apa uri nherera. Pamwe pacho ndinonyatsotarisa kuti kune vamwe vanhu vanouya kumatare nenyaya dzekusunga idzi. Munhu wekuti haasi kuda munhu ari kufambidzana naye, asi arikuda mari. Antu kazhinji mazano arikuda mari. Vanototaura ndoda mari yake chete. Sine moyo wake chaiwo anenge achingoziva kuti muwanano yangu chaiyo ka wandinyatsoda ndeuyu, asi uye ane mari, ndiri kuda mari. Vamwe vanhu vekuti vanotosvika mudare vachitaura nhau dzakafanana neidzodzo. Pamwe pacho iwe uri mumba, ungave mudzimai ungave murume, unogona kuzokurirwa nehasha dzekutosvika pakutoputsa, asi zvamuri kuputsira izvi munhu wacho akazviita haasi kutoda murume wako kana mukadzi wako, ari kushandiswa mari chete. Ndo vazhinji tikatarisa nzira dzakafanana neidzodzo, ndodziya dzatinobatira makwenzi
tingove vanhu vekuti tisashungurudzane muwanano, tongonzwisisana tichigara zvakanaka, tichishanyirana muukama hwekwangu murume, muukama hwekwemukadzi, toziva kuti kusvika pakuparadzaniswa nerufu paruwareka iyoyo. apa paruware tarubata tashaya chinhu ko rumwendo rupi rukau rokupedzisira randingagona kutaurira ndinaro muno izvozvi randingagona kutaura ndere majuru. Ukasangana nemukadzi wemunhu iweyo, wasangana nemukadzi wemunhu, tinotora dumwa riri panapa, tatiuya nechipfeko chake, tatora dumwa riri panapa, ungave mukadzi kana murume, patinotiuya nechipfeko tinotaura kuti tiri kuda ivhu repachuru, chero churu, asi churu chinofanira kunge chibuda majuru. Tadaro ouya nazvo, toisa dumwa repakati nepakati pechipfeko. Tapedza kudaro tine mishonga yatinoisa makona mana, kureva kuti makona 4 ekuti ukadazofamba neukadafamba neuka hachazvikwanisi kuzvibvisa. Ndo makona mana. Tadaro tobva tasunga kudaro chinhu ichocho. Paunorara nemudzimai womunhu munotoraramise zvakanaka, hauna kana chaunombonzwa. Uchibva ipapo pakuenda noita weti majuru ndanotanga kubuda. Majuru ndanotanga kubuda. Majuru anoruma kasaka chii chinoitika kumunhu kana akutoenda kunoita weti anenge achishinyira achichema zvimwe zvokuti uri padhuze unonzwa tsitsi. Kuti munhu zviri kumbofamba sei, zvokuti akanzwa kuti anoita weti ane nguva yekuti anozvishingisa kana kubva kuseni kusvika mazoro duka achitya kuti ndikaenda kupa chabuda majuru. Ndomafambiro azvinoita. Unorwadza iwo unorwadza, ndo anotanga kuti kubuda kwako anoita kunorwadza, akabuda yese kurwadziwa woita uchipedza kuita bvadzokera futi kunorwadza. Anongobuda panhengo majura, anongobuda panhengo yako, kureva kuti ndo loku yatosunga nhengo yako, kuti chese chachadaita nhengo yako ndo anofanira kutanga abuda akutungamirira. Paunopedza ndiye anofanira kutanga adzurira, usati wadzurira nhengo yako mubhurugwa imomo ndiye anotanga kudzokera. Izvo zvinenge zvichirwadza. Kudzokera kwaanenge achiita iko kunorwadza nekubuda kwaanenge achiita. Ko ndikadzokera kumukadzi uya futi ane rukawo rwemajuru uya ndikanorova futi, ukadzokera kune mudzimai ane rukawo rwemajuru riya kana kuti kune murume ane rukawo rwemajuru riya, apa tabata kuti hazvashandi. Zvinge takusana kuti varamba vachiremedza dai. Chinge chabata futi apa tidai. Nekuti tikada kutotarisai zvinozvi. Ndofunga pamauya patanga titori nyaya hombe yanga ichifanira kuti tigare naye, asi ndoziva kuti mukufamba kwenguva tichaita kuti vazukuru vazive nyaya nhau iyo nenyaya iyoni. Pane mumwe watikatoisa rukawo rwemajuru apa. Tarisa rukawo iroro rakanobata kumurume. Girlfriend yekunze yaituka mukadzi womurume, achituka zvimwe zvinonyangadza. Iri girlfriend kutuka zvimwe zvemubhurugwa zvisingatoiti. Achitaura kuti akandida yesungira imbwa yako, achitaura zvinhu zvisina basa. Tasunga kudaro rukawo rakanobata kune murume. Rabata kune murume ndokuchinetsana nemukadzi, musoja munhu. Anetsana nemukadzi, mukadzi ndobva atama musha ndokuwirirana vakagara pasi, ndokuya vese futi pano nemurume wake nehama nekuti vakatosimuka nayo watomusha wese, nekuti chitiko ichocho chakashamisa kuti chafamba sei. Vadaro vagara pasi, mukadzi akati no, ndakaenda kwasekuru shoma kuti iwe ndikusunungure girlfriend yako, handiti mombe dzababa wangu wangosinopedzisa kubhadhara. Girlfriend yako iwewe nehama dzayo ngavachiwe vachinopedzisa rora yawanga wakasiya iwewe. Kuti pachivanhu chedu kana tichinge tichinoviga muchakavu, tinofanira kumuka makuseni tichinomutsa muchakavu kuti wamuka wosei. Kana vari vechirudzi
kana mazezuru zvinototarisa kuti tsoka dzemunhu dzamuka here dzikafamba, nekuti pamwe pacho makuva anotoonekwa kuti pane tsoka yemunhu yafamba. Mumwe anonomukira kuMalawi erudzi yake, mumwe anonomukira kuZambia, paanoona nhama dzake chete paanobva afira akutanga umwe upenyu. Zvino pakunomutsa munhu pai mweya womunhu uya sezvo wanga wakambunyikidzwa, aurayiwa nguva yaMwari isati yakwana, aurayiwa nezvidhoma, aurayiwa nezvikwambo, mweya unotorwa wochiiswa muchidende chino chichi. Wanzi kubva nhasi Sekuru Shumba, ndinda kukushandisa mumatare munomu, asi iwe wakafa, ndakumutsa kuti ufembe uchigara neni ndiri umo. Adaro mweya unoiswa imomo. Kana mweya waiswa imomo ndo unozotanga kushandiswa kuita mabasa ese atinenge tiri kuda. Pamwe pacho unotozopandukira kana mwana wako unotozomupandukira waakutumwa kuti ushandiswe, kuona kuti mweya unozorora wakaiswa mugona. Ndo mafambiro azvinoita. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndewekuti ichokwadi here kuti mapasta, vafundisi vane machechi ava vanouya kwamuri vachiti ndoda mushonga wechaunga kana kuti wokubvisa madhimoni ndive nesimba kuchechi? Nekuti isusu tinoziva kuti n'anga nevanhu vokuchechi hazvidyidzane, asi tinongonzwa nemakuhwa ekuti kune mumwe anoenda kune vamwe. Ichokwadi imi munombosangana nazvo? Nhau yamatsanangura inhau yakanaka zvikuru, asi nhau iyi ndinoda kuti vanhu vakafanana semaprofita nemapasa ndinoda kuti vambobatsira nomumwe muto pachivanhu nechikananga chedu, vasanyanyi kuzotaura zvinhu zvavanoziva kuti zvinoitika. Zvakafanana nezvokuti kudi chandingagona kureva nekutsanangura ndechekuti pano padare panapa ndinogona kutora mushonga mabhodhoro ese amuri kuona ari panapa, ndoenda panze apa ndobakidza moto ndobhoilisa mvura iyoyo. Kana yabhoila tosevha mushonga uyo ubva tochivapa iri mvura, ndo mvura iya munonzwa ichinzi mvura yemumhango. Ende ukatarisa kumaprofita mvura iyoyo haitenderwa unobva nayo kumhango yekumusha kwako ka, inotenderwa kuti ndeye pano ndiyo yakayera. Paunonzi ndinogeza nekumwa zvichireva kuti watoshandisa mushonga. Koita zvimwe zvekuti pane mapipi anoitika kuti vanogona kuuya nebhaibheri kana tsvimbosha iyi, ndoda kudonhedza vanhu ndiite mukurumbira, ndoyakunetsa napapa, ndodonhedza ndiite mukurumbira vanhu vadonhe. Tikagadzira madumwa pane nyanga yakafanana neino yatinoti chione ikasumuka iyi, nyangwe imi musina dhimoni munodonha. Saka chione ngechijepa chione atoya kuzoitenga kuna Sekuru Shumba kuti ini ndoda kungodonhedza vanhu ndiri pasta ane dhimoni asina kuti vaone kuita mari nevanhu vavo. Saka ichi chinongoenda chakadaro. Paunotanga kunamatirwa paipe chechi yese inodonha, asi chione ndochaanacho mumwe make ipapo, ndochikutombatsira kudonhesa. Ende iwe ukauya mumwe profita tabvara nemushonga rino haukwanisi kuona kuti ane chione tenge tavhara kuno. Andimona toita akapfeka hake suti yake, mwana womunhu chinenge chirimo chinenge chirimo imomo ndochinge chimupa masimba ekudonhesa. Saka ukatarisa pamwe pacho havachakoshesa kuti munhu anofanira kupona, vaakuchikoshesa kuti ndinofanira kutengerwa madzimotokari, ndinofanira kutengerwa dzimba, vanofanira kuuya kumaofaringi vakawanda vachingondiva. Asi ukatarisa vanhu yava vaunganidzwa panzvimbo iyoyo kuti uzotarisa zambuko ravo kuona hapana. Takagara navo pasi tikavabvunza kuno tingagona kuzotaura nemazita. Vakataura Sekuru, isu tinoda kuti tongodonhedza zvokuti apora anopora ka hazvina basa chikuda mari, tinozviziva. Chimwe chinhu chinozonyanya kurwadza pachikaranga midzimu ndeyakatanga, hongu pakazopindawo musikavana, asi midzimu ndeyakatanga
kana tikatarisa mukati menyika inoyi midzimu yakaroma akasiyana-siyana, matombo aivhurika zvisinganzwisisiki. Zvaiitika kuti nyika inoyi izove nyika nanhasi kutongwa nevairashumba hongo. Asi tikada kuzodzoka pakuti vanouya pano toita matara atinoita, munozva ndogona kurara ndiri kubhoera kana kukadoma kana kwakati, ndosvika ndotomubikira doro pasita iyeye muprofita iyeye, ndisitakura machemberi anobika doro zvibava, tototora zvese zvimizika mugoti yese tinoenda naye munobikira doro nemachira ake, todedza mudzimu wosvika, tapedza akuona kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka ka, machemberi abika wawo unonaka ka pamugoti nemusiki. Apedza kudaro obudisa mari yedare, tapedza kudaro ochidzoka kuchechi, anotaura kuti tikaona une jira rakapfekwa nasekuriri kana zvandikapfeka izvi mweya yetsvina, zvakatopfekwa izvi mweya yetsvina, machira emweya yetsvina. Asi munhu yeye ndiri kutobva kumuitira mweya yetsvina iyo. Saka unoona kuti vanenge vachitsaudzira pachinyakare chedu, nekuti kana toda kutarisa kwakabva history iyo inonzi hanzi endai munokumbira vadzimu musaende kunotuka. Ndoona kuti kuchikereke zviriko zvinotonzi endai munokumbira kuti ndave kunamata. Asi ukada kuzotarisa nzira yacho, iye ndiye anodya achikuta. Ini ndakagarwa nemateteguru angu ekwashumba zvandiri izvi, zvese zviri pana panonditaura ndipise zvese mweya yetsvina, ndopisa zvese. Asi inini ndindasara ndakafuratirwa nevadzimu vangu. Toya pagora muchingopinda inonzi musoro wegora, musoro wegora akatemerwa, anoita kutemerwa, ogezwa, unoita kutemerwa. Munhu achingopinda pachivanza unotongonyumwa kuti abiwa asati apinda munhu, achingopinda kuti iwewe wabirwa kai, ndo umuyira waita pakatosvika panandaona kuti wabirwa, ndo zvinoita gora. Rimwe rinokwanisa kutaura kuti handiti wabva kumba, wabva wadya sadza, wazomira pakati ukatenga drinki, wazoenda nodira fiyo yako pakati, gora rinoita izvozvo. Rimwe rinotaura zita rako nenhamba dzeshitubu, asi tikatarisa nefoni nhamba zvese nezuva rawakazvarwa zvese harina zvarinosiya. Asi kana kuzotarisa ipapo gora rangotaurawo kuti rizokwanisa kutumbura ari kunesera, harichakwanisi. Asi kuona zvese aiwa raona, ndo pai patinoshandisa jabulani. Dumwa rikukutemera muropa ripinda muromo mako, ndo pai pavanenge vakuita mapipi ekudzura. Apiwa nadzikuru shumba chioneone ichi, kana kuti apiwa zangwiri, apiwa zangwiri kana chioneone, ratemera muropa make. Chinhu chimwe chete chandikabatira, chinhu ichocho chinogona kuchinjeta reza kana zino kana tsono, zvavanenge vachidzura zve, asi kushandisa chinhu. Kwanza ndaona mune zino ramukaiswa mudumbu kana vhudzi, vhudzi riri mudumbu makadyiswa makarara, odzupura vhudzi iroro, mama akadyiswa tipe mari yakati ngawangobuda pachino tiringanga unoda mari wangotauraka pachino tozoti vamwe chete. Saka ini chandokurudzira kona wakafa neivavo, ndinoti chitendero nechinamato hachirambidzwi. Isu patinotokumbirawo kumata ridi tembo ridu rese rinopedzisa richiti mozondisvisirawo kuna musikavanhu, zvichireva kutaura kuti isu vechinyakare tinotoziva kuti musikavanhu aripo. Ndosaka tichizopedzisa detembo redu tichizoriti vadzimu vedu vatakure detembo redu nenhunha dzedu vanozvisawo pana musikavanhu, zvareva kuti vanozvisa pana Mwari. Ndozvazvinenge zvichireva. Saka ivo kana vachiita zvinhu zvavo ngavasatsaudzire kusvikira pakuti vanotorasa chinyakare nekurasa zvimwe zvinhu zvevamwe vanhu, nekuti nhasi tikapisa zvinhu zvinogona kumuka ndakafa wakanganisa rwendo rweupenyu hwangu. Ngavakurudzirewo kuti aiwa enda unokumbira midzimu yako kuti wave kunamata, zvokumbirwa nenzira yakanaka nenzira yakajeka, vanhu vonamata zvavo
nekuti nesuwo n'anga tinotonamatawo tinotosvitsa kuna Musikavai. pasi kunonyanya kubata ipapi sekwe ine saizvozvo ndoraramira mumusha weMufakosi. Zvandoraramira mumusha weMufakosi kudaro ndochiberekero. Chiberekero changu chese ndakangoberekerwa mudzinde rinori muMufakosi. Zvino zvandikaberekerwa muMufakosi kudaro ndinoti vese vanenge vane matambudziko sekuri chimbo vanokwanisa kuvabatsira munharaunda nenzvimbo yavanoshandira pachivanhu chavo. Vanokwanisa kubatsirika vachada kuziva zvizere maererano nezvandataura. Ndiri paSly Media saizvozvo vanokwanisa kuuya kumatare vachizotsanangurwa nhau dzakakwana tichibatsirana. Kumatare kwasekuru Shumba ndozoti he ana Jabulani varipo, asi ina handipe munhu chinhu asina kukumbira. Ndinopa munhu chinhu chaanenge akumbira ndochandinomupa. Saka vasafunga kuti kuya kumatare chete unongochiya kuzorombeswa vanobatiswa zvinhu zvakaipa. Ini ndotoda kuti madzimai kana vachitoya vatoya vakapfekawo zvakatsiga. Kana vachitokwanisa kutopfeka dhuku anopfeka nekuti ndochinyakare chedu. Tinofanira kuidya dzimwe nyama dzedu dzisingakwanisi kuoneka tichiziva kuti tiri kuteedza nhau netsika dzechivanhu zvasiyana nechechi. Saka tingangoti mukunekedzana navo hanzi chiendai mazine matambudziko takurukura mutungamira muviri wese anobva munzvimbo dzakasiyana siyana. Aiwa tinotenda vese vari mumatima nenyika. Sekuri Shumba anoonekwa panumber 1 Chiuta close mumusha Mufakosi. Munobata muchinzwa zvisere tichibatsirana saizvozvi. Iyo yamheniyo ndeyongochenura mudare munhu kuna anenge aita zviri kure nechitendero nechivanhu. Inosimuka chinodzurira ungava biro, ungava ukonzesa matsaona, muriri kufa. Ndinoituma naJabulani ndoimba kuti patichadzoka futi mudare kwasekuru Shumba chatamba naJabulani chaita zvinhu zvokuti vapenyu vazive kuti sekuru Shumba vanoita nezvii. Ngagumire ipapo. Tinotenda sekuru indonzi simbi yebasa maita nekuti ratidza zvamunokwanisa kunge muchiita nekukurukura kuti mhando dzese dzamunoita dzerukawo ndedzipi dzeCentral Locking. Aiwa tichazenge tichidzoka zvekare pamwe vazukuru venyu vanenge vane mibvunzo yavanenge vainawo muchivapindura. Aiwa tinotenda tinenge tichikuonai manje manje. Aiwa totenda. Totenda chose. All right. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.